Zimbabwe, nyika yechipikirwa, nyika yemadzibaba, yakauya nehondo yechimurenga, nyika izere uchi nemukaka. Zimbabwe, nyika ine runyararo, isina hondo yeunga nenyere. Hondo iri mairi ikawa hondo yehura, iri hondo yekurwisana kwemudumbu nepfungwa. Ruzhinji rwapfugama kusiri kunyengetera asi kupfugamiswa nehondo yehura. Hongu pasi rose rinoshushikana raomerwa raita denda, asi sei Zimbabwe ichinyanyoshungurudzika kukunda mamwe marudzi? Mapfupa ambuya nehanda nasekuru Kaguvi vakamuka nhasi, vacharova mhuru nemheterwa here kana kuti vachasvimha misodzi yeropa? Ko iyo iriyo here nhaka yavakatisiyira? Ko ivo vana vedu ava tichavasiyira nhaka ipiko kana nhaka yehura ichitikandisa mapfumo pasi kudai? Uchi nemukaka tichazvidya mwaka upi? Ko zvaanenge atopfuura makore 41, ruzhinji rwatsakatika mumasango umo vachirwira uchi nemukaka. Tongoramba takatarira kumatenga here? Tongofa here tisingazvirevi? Tinosvika kupi tichingochema takabatwa miromo, maoko akangobata mudumbu muchingomemena? Ko iro denda, nyere kana hura, inga zvese zvinongosvitsa kwamutsigane bwewani? Chiregai ndivhare wangu muromo, sezvo tsoka dzevakuru dzisingatsikwe. Asi yanga ingoriwo mibvunzo yanaka ndichingozvibvunzawo zvangu ndakatarira kumabvazuva, semunhu angosarawo mapfupa chete kudai. Nhai Samatenga oye, tinosvika kupiko makangotarira mhuri yenyu ichitambura? Poresaiwo nyika yedu.